Kana uchiziva kuti uri munhu anoshanyirwa unogadzirawo zvinhu zvako zvamunoziva imi kuti kana muenzi wedu asimuka tinogeza tozviwacha togadzira. Mai vari kuti kune imwe mibvunzo isingabvunzike. Hongu tinganyepera nedzimwe nguva pamwe tingangotaurirana zvisiririzvo. Isu tiri kuti mai kariwo ngatitaurirane chokwadi. Tati kana isusu mutsika nemagariro handi munhu anongoya asina kana kuzivisa yamuri kuti mazano appointment vauya ka vasvika inimi maigovati muda kuenda kuworkshop. Muri kuenda kuworkshop mumashure memazuva 2 komoita sei hapana mwaripo munobvunza kavatete mufunge izvozvi masvika ndiine rwendo mamuchida kugara zvakadini nekuti pada havagoni kusara vari vega ka. Zvino isusu tiri kuita vanhu venhongwa. Kana tabvunzwa ngatiregei kuisa urevi mazviri. Munhu ari kubvunza ari kufamba ka. Amusati mambozviona here kuti vamwe vanotorovha kana kuchechi kana kuchina. Muenzi achipinda munhu ari kubuda abata mabhuku ake kudai. Kuchirungu anoudzwa ka ndiri kunyepera mufundisi kuti masvika ndoenda kukereke. Kana muchigona kusara nevana regedzai. Asi isusu tinoita chigumbu kuti vakanditadzisa kuenda kuchina ndine plan. Ko tichiri kunamata chiko ko takadi kuti ko tingaende teseri kana kuti musara nevana here. Ngatidzidzei kudyidzana kutaurana chokwadi. Ukama hwedu hwaparara nekunyepa kani nai.